Guys, amana insa mgudu. Takazogara zvedu ka ulengende madedido na Junior Spraga ka va defender dance boys. Kwete zvokunyepa kaumwe wangu uri kumbozere kuti kana tazogara pana wewe va defender dance koza musambo wanga kutosaizwa baba dance ranga rafa but iwe wakambori defender wakausa but wakatomboita sacrifice bra yekuruva madisi songs enzo nemachenero akaita brand rako bra paipa wakaita suicide akakumisa tami paipa iwe defending ka paipa defender barona wakanda siazviona because apana wewe ipo pangu akabatana enda apana wewe uya hot maito ndivaiya kuzotora ndakazopopetora na amana guys amana ona even nyangwe makatonzi mapinda makutorira ka unoona kutorira kana zvegore rese but unoona kutongorira ipapo zvatongopera pamusaka pecharacter so vapfana maupcoming vanofana kungo toti chiko vanofana kutya kuti mukana wandapiwa wekawo handifana kuurasa. I'm going to do everything kutotangira pakutoti kumba kuna amai chaiko chaiko haunetsane navo mhomuziya chaiyo ndozati ndakanetsana nemunhu wekawo nzira dzangu munovharwa andatombovhurirwa chichichichi but ndoshandiri kuti character chinhu chakakosha even kana tichiona bhora pepe wamunana kana tichiona bhora ka not to disrespect my fans emamwe mafootballer but wakatarisa Messi ka character yake ka ndio chinhu chekuti vanhu vanonakirwa nacho zvakaomarara aunyebi panyadzi when it comes to character Messi is very humble even the way to communicate nayo na referee chaiyo waona so kana uchidilani remember futi mazimbabwe vanona kusupporta vagokusupporta ka after 8 months anotanga furirana anotanga muka akafurirana so lese otanga kusupporta kana mhandu yako iyo ubva watosiyana newe tamari aunyebe ende mazimbabwe ndo zvaari zveshuwa hai zvedu zvavanogona manje mazimbabwe manje ndo zvavanogona manje zvinizvo baba wangu aunyebe ende zimbabwe nzanozvita zveshuwa kunza vanhu vakamborira vanokutaurira kuti wangu taipisa taisabatika but mazimbabweans one day bwana mukomese che muri fani mukoma Enzo ndinezvada kubvunza yema alright ndinotongobvunza kuti saka what's the secret ingredient to kuramba uri relevant muindustry because ndikatarisa imimi handika from where you began kusvika pamave izvezvi you're one of the people who have been consistent muchingobudisa mangoma chichichichi and I think pane handizonyatsoziva how it works but I think pane a certain time yekuti ukadarika uri muindustry uchirira ka I think zvatomatic kuti hausapere like if you take a look at you handifunge pane musatambomuka chiti Enzo apera hazvichatongosaundi because I think pane time yekuti ukatongodarika so uchingorira so nda kuziva kuti hamuna blueprint reBlazman rekuti zvipi zvinonyatsoitswa kuti ute relevant for quite a while. Ona uri mfano wangu ini ndona kuda kukupa advice ndakakunyepera ndona kuda kuudza zvinhu zvekuti ndototi ndezvechokwadi ndakakunyepera zvandinozivawo zvandofungawo hangu mafungiro angu ndezvekuti wakatanga kurira iwewe wafanana nemunhu akwana mutimu yebhora nditi timu yebhora inoenda kutraining havangomuka vachinzi kune match handiti every day mastrategy anochinja sound inochinja painochinja unofanira kunge uripo unzwisisa because hapana haukwanisi kuchinja sound yauya nyowani zvakafanana nezvezvi kunana mufana Sainwave nana Rana Rules hapana munhu aimboziva kuti vachauya but since vatoriwo vatouya sound iyo inoda kujambirwa ndokuti urambe urelevant unzwisisa wave rese rauya unofanira kunge uchita se uchigona unofanira kunge usagare mucomfort zone ndomafungiro angu usagare mucomfort zone ita zvinhu zvese wakatarisa inini hamene kusaidi wangu ndombotiraiwo hip hop unoona zviri kutobuda ndomboendawo chichiona and then respecta vanhu vanoita chinhu chifambe unzwisisa kune vanhu vakafanana nainza mugudu vanopana maplatform ekutaura nyaya dzavo nekupusha maworks kune madj ekuradio respecta even mapromoter respecta mafans yacho chaiwo
Unzisa zita rako rinofanira kugara riri paipe pekuti vanhu vanokurwira hondo dzako iwe usati wasvika. And then kana kwakusaidi kwandoziva kwakaipisisa ndekusaidi kwetumahuri zvinhu zvezvo mufana wangu zvinokachidza mufana wangu, trust me. Because trust me kuti wakatanga kuita zvimahure ka unenge uchizvibatanidza nemweya yausingazivi. Vamwe vanhu vanengozi kudzimba dzavo. But anyway, kana ari mukomana maybe bhebhi rake rinopenga nevakomana pamwe unzwisa kana bhebhi rake rogona richicrasha panewa izi. But Enzo pawataura kuti hanzi pamabhisho apo bro, trust me. Mabhebhi uko aiwa. Ona mabhebhi varume tiri varume mufana wangu study tiri varume waiziva mabhebhi akatosikira varume waiziva. But vanhu vaiveka vanouya nekaprize so bhebhi rese raunodanana naro rine zvarinouya naro. Pane bhebhi ri wakadana naro ka mukana yakutanga kutovhurika so kozoita rimwe bhebhi rekuti wakatanga kudana naro ka haubate mari kana bhoizi rako ringe chimbo unongotanga kuita munyama so vanhu vaive vasikana vanouya zokudzimira chiedza chaunenge wapiwa chekurira chichi dzima mwenje uzvitarisise panonzi hanzi ye munhu akapedzwa nemabhebhi haana kupedzwa mari akangodzimirwa chiedza ize kuna vanhu vanomunyama bro, even paushamwari chaipo chaipo pane vamwe vekuti vakatongotanga ngofamba nawo so madhireko anotanga ngoflow. Ona so handizonyazoziva kuti chinoita kuti munhu urambe uchirira ka zvinozongosiyana. Pamwe pacho inenge itori plani yaMwari waize. Pamwe pacho icharacter yako nekungwara kwako unofanira kuwanza wisdom. You must be accurate every time paunenge uchiita decision waize. Ziva vanhu kutamba navo, ziva vanhu kushanda navo, ziva zvekutaura even pasocial media, ziva zvekukomenda. Be at the right place at the right time with the right people. I think izvo zvinogona kushanda. I mean mafungiro wangu said wangu zvikushanda. Karaone mwenje rima richauya. Karaone mwenje rima richauya mwenje chai. Sorry. Just to add on, I feel like in my music or footy, like especially in a vulgar and stuff. You know, like it's a one for that moment. But after 5 years and 10 years, we might not be vibing to the same things. For example, pane song ya Enzo Guti Mama. We know like every time it's a song that we're going to be using to appreciate our mothers and stuff. It goes on and on and on and on for years. So I think also, in as much as funny to go to my song church, on fun also it's often my song and accommodate every audience. I mean, that's what I think. Yeah, I mean maybe zvinoshanda kune vamwe but I believe kuti ukona wakaita artist wekuti unenge nesong yekuti vana vadikika kubva kuti 4 year olds kusvika kune vana vari kuma grade 4 wakangoita song inopinda kuvana ivavo ka automatically baba vacho watovafadza unzwisisa munhu isada mwana wake. Ubva waita song inofadza ana mama vaive vatokura vaive hapana murume asingadi amai vake nababa vake unzwisisa. Unofanira kunge nezita rinotaurwa netucheche tudiki rinotaurwa kuti nanagogo namama zviri clean. Ipapo unenge waita mari unenge wabo respect inouya in the corporate world like macompany chaiyo anobhadhara mari chaiyo vanozoshanda neyo. In the experience yekushanda necorporate world I think ndo imwe inoita kuti inokuchinja brain une kamuono kaunotanga kuita so wega personally wakapinda muworld iyoyo.